Muriseko muri Zimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV. Inini ndiri mutungamiriri wemakuwa one munhu akatanga TV nekuda kwemakuwa kana kwenyu zvisiko hameno iko asi isusu aiwa tinogara tiri munyaya dande mutande nyaya dzemakuwa eyo pakuwa.com. Tikangonzwa makuwa ndonyaya tiri kufamba nayo mazuva ano tinogara tingoudza kuti aiwa tikanzwa kwaari tinobva tamhanya tichinonzwa kuti zvakamira sei. Tiri vanhu vanoda kutapa nhau kwese kwatinenge tanzwa kuti kune nhau dzatinofanira kunge tichinotapa zvinoera, zvinotyisa, zvinoshamisa, zvinokatyamadza tinozvifambira. Kana tinge zvaitika munharaunda munenge muri, rangarirai murume akatanga kambani nekuda kwemakuwa inonzi Sly Media TV. Motoudza kuti nhasi uno wambonzwa here yaitika kuno kuEpperton, wambonzwa here yaitika kuno kuGlenview, wambonzwa here yaitika kuBudiriro, kana kuti yaitika kuMukoba, yaitika kushurugu, wamboinzwa here. Ndo zvandakatangira kambani izvozvo. Asi chatinechida kuita ndechekuti tigone kugadzirisa kunzwa kuti makuwa aya ndeechokwadi here. Hatifambire makuwa anoputsa, hatifambire makuwa anovaka. Asi chinonzi guwa ndechekuti unonzwa uri mumwe chete wobva wamhanya kutaura vanhu vazhinji. Munhu wese anonzi journalist anoita basa remakuwa, musambonyeperwa zvenyepero. Zvisinei, nhasi uno ndiri pasekuru Amadu. Ndauya nekuda kwenyaya yevanasikana vaviri kana kuti varoorwa vakauya nekuda kwezvinhu zvanga zviri kunetsa mumba mavo nekuda kwevana vamwene. Vakati nyaya dziri kutinetsa idzi, nyaya dzekushaya bonde, regai tiende kwasekuru Amadu. Vasvika kunoko vakasvika vachizwa kuti sekuru, isusu pane kwatakafamba tikanzwa kuti pane vari kuita kuti varume vedu vari vaviri, mukoma nemunin'ina, vashaye bonde. Nekudaro tauya kuti tizokumbira kuti ivo vatotiti endai kwasekuru munogadzirwa go back to sender, kuti munhu ari kukonzera nhamo yekuti tisafare muimba yemukati agorohwa nechaakatanga iye, kana kuti vadzorerwe kwaari ikoko kuti zvaari kumboitira utsinyeho sekuru vakabva vati endai munodaidza varume venyu muuye navo. Iye zvinezvi tave kupinda mudare nevaroorwa vaviri ava vatinzwa kuti zvavakadaidzirwa nasekuru kuti endai munotora varume venyu, vachapfuurira mberi here nekuita go back to sender yavari kukumbira, kana kuti zvichabuda zvichinzi kwamuda kuendesa go back to sender hakusiriko. Hatingaite zvekufembera kana kuyera nyoka negavi iripo. Regai tipinde mudare tinonzwa guwa, tobva tazoruburitsa kwamuri, mubva mazvinzwira kuti chii chiri kukonzera kuti imba yemukati ishaye moto. Wakadini mzukuru? Wakadini mzukuru. Iripo isi? Wakadini mzukuru Amadu. Aiwa, sekuru Amadu vanosimba. Aiwa, tinosimba, tofara kukuona izvakare sekuru Amadu. Aiwa, tiripo mzukuru. Aiwa, tinotenda. Handitike. Tadzoka kudare renyu. Ndizvozvo mzukuru. Tiri kuona mune vazukuru vari muno ava. Aiwa, ndizvozvo varimo. Handizivi kuti vakambouya here kana kuti ndokutanga kuuya mudare renyu. Aiwa, vakatomboya. Vakatomboya vaviri. Alright. Chokwadi. Muchidimbu vakanga vavingei kwasekuru. Taura naye. Alright, vazukuru kuya kwavakaita vanga vane dambudziko. Asi dambudziko ravo ivo vaitizo varume vedu hakuna chiri kumboitika mupi muimba yemukati. Ndo dambudziko ravakasvika naye papi? Pano. Asi naizvozvo ndo vandafamba nematara avo ndokutekedza ndokuona kuti aiwa, hongu pane zviripo, hongu mukachemesa izvozvo kuti imba yemukati haisi kuita sei, haisi kufamba zvakanaka. Asi nawo iripo pane zviripo. Saka kuti ndigone kutseketedza matara aya, zvakudachi varume venyu vari papi? Vari pano. Nhasi ndo zuva racho kuti vauyawo nevamwe vavo. Ndo zuva ravazodzoka nevamwe vavo. Akatanga kuuya kwasekuru ndiani? Alright. Mutaura makabata microphone.
Inini ndakauya namainini wangu mukadzi wabamunini patakaroorwa pamwe chete. Varume vedu vari kuJohaniko. Tine dambudziko chakambokurukurawo ndichivaudzawo dambudziko rangu randakasangana naro mumba mangu nemurume wangu. Ndobva vatoti mai guru zvamuri kutsanangura ndozviri kumba kwangu. Tikati manje toita sei kuti varume vedu tingavaudza tichiti kudii. Mainini ndobva vangoti ngatimbovaudza iri ndozviti toita sei dambudziko ratiri kusangana naro because mai guru vandiudzawo ini ndikati mainini vandidii vandiudza. Varume vedu ndobva vati ichi imbofambai tina sekuru vatakanzwawo mumboenda kupi ikoko ndokutorana kwatakaita namainini vangu tichiuya papi tichiuya panapa. Ndoda kumbodzwa muchandiregerera pandechibvunza nekuti tine chida kuti zvinonzi kugara nakaona dzevamwe dambudziko amusangana nawo kune munhu ari kusangana nawo asi kuti afananidzire anenge achinyatsonzwisisa zvamuri kusangana nazvo sematauro namaita muri 2 handiti maitauro noti kwangu ndozvikuitika kwangu ndozvikuitika. Tingade kuti zvishoma tipinde kana titi kwaive nematambudziko muri kureva kuti chii muimba yemukati atange namaiguru muimba yemukati bonde chairo rasiri kutowanikwa zvazvo zvokungova varidza asi tichitoona kuti hapana pabonde apa chaipo kunyanya. Nokuti kana ndiri munhu womukadzi ndichibvawo kumusha kwandakaberekwa ndichindaenda kunoroorwawo chande ndakagarira ibonde zvimwe zvese zvinozoya kumashure asi bonde. Saka pandakaudzawo shamwari yangu yemainini vangu vakabva vangotaurawo chinhu chimwe chete ichocho. Tikasaka pamwe meno dambudziko rekuti nana baba patakaudzawo na baba ndobva vakati tina sekuru vatakanzwa kupi kunoko. pazvakaitika kana kuti maizvifunga muri mega timboti muri mega ime hamuna mbofunga here kuti kana sekuti murume wangu akaita chifambi asungwa. Ini ndakatombofunga kudaro ndichitanga kuzviona mumba mangu ndikati pamwe ndakamboda kubata ndichiti pamwe ndezvekwangu but nekufambawo ndaingonzwa kuti aiwa. Saka ndakangofunga kuti pamwe ameno pamwe baba pamwe sezvo tichigara kure nakure pamwe pane zvavakaita sei zvavakaita ndichizotsanangurirawo mainini ndichingonzwa achitaura dambudziko rimwe chete kuti dambudziko mukutaura kuti maingoshaya shungu pachezvenyu here kana kuti nhengo dzanababa dzanga dzisingamuke kana kuti dzaiti dzikamuka mukatanga kuita bonde dzozora ndoda kuti munatsopinda ndipo chaipo ipapo iwe baba vaita inini semukadzi ndaitonzwawo kuti ndinoda baba asi baba dzimwe dzenguva vaigona kuita kunge munhu adi zvaita but pasina chinozota se vanobva vapera simba. Zviri kutaura mai guru ndo dambudziko ranogorina iroro kuti nhengo inomira yababa kuti vachizoita nguva yavo yekuti vaite basa hapana. Nechimwe chinhu futi chekuti matambudziko achati kusangana nawo akasiyana siyana. Vari kuSouth Africa but mari chaiyo hapana, mabasa chaiyo havana mabasa avari kushanda, kuti vachengete mhuri vakwanise kutitumirawo hapana. Enge matambudziko atingori nawo namai guru ndo mamwe chetewo, murume wavo havasi kuvatumirawo, inini handisi kutumirwawo. Saka varume vedu ndo vakati tiuye kunoku. Saka isi takauya kunoku, takauya tikaona sekuru, tauya taona sekuru. Saka varume vedu ndo vazoti kuti miende mega imimi hazviite, chitoraiwo werudzi rwangu. Ndobva ndauya nababa mukuru. Tainzwa nyaya nevazukuru tangoti vaitambanudza nekuti havasi vega vanenge vaine dambudziko rakadaro zvinoita kuti vanhu vafambe nedare irori vachiziva kuti kana pane zvinoda kuzoitwa zvinozoitwa ndezvipi kana kuti zvinokonzerwa nei. Taakusiya nguva kwamuri sekuru, maita basa raunoda kubatai muromo. Aiwa, pakanaka muzukuru. Ina handauri kudiwa chokwadi ndo chandoita sei chandotaura nokuda kuti vaziva kana uya muno kuda kuzoita sei kuzobetserwa. Saka naizvozvo dambudziko ravo wapinda muno mukati medare rangu zvishuwa zvokuti ndakati dzokerai munoita sei munotora varume wenyu mugone kuuya navo papi pano. Asi chokutanga handizivi kuti ndiye murume wavo here uyu. Kwete sekuru, kuti baba mukuru vangu
Baba mkuru wenyu. Kuna amaikuru vangu ndababa munini wavo. Kumwari apa ndiano? Mudzimai wavo. Varume vedu kuti vauye sekuru vari kure. Saka vati panyaya dzavo vakumirirwa nababa mukuru. Ayo pakanaka vasukuru hapana kuipa. Kana iwo atori muromo wenyu zvakare. Ndowedzinza kai. Chokwadi. Saka zvedare riri munomu ndinogona kuitseketudza achizvinzvira. Nokuda kwokuti ndoshapa makasvika muchitaura mukataiwa sekuru doko nokubatsira ndikakupana ndikataiwa matara sekuru kubatsira. Aiwa sekuru tichatukura dambudziko ratidzudza. Isu da go back to center. Ndisho ndakakurambira ndikati go back to center hatigoni kuita go back to center. Chandoda tichi? Varume wenyu vagona kusvika papi? Pano panzvimbo. Nokuda kuti nzvimbo kwavari ikoko kune zvakawanda zvakusanganidzana nazvo. Chokwadi. Asi chakakonzeresa baba naye muzukuru. Kubva baba wenyu wanzi washaya kuno. Vakomo wako vane nzvimbo wakasvika here kunzvimbo kuno kana kuna hama dzababa wenyu? Vakomana vakashaya baba havana kukwanisa kusvika. Vaingochema nyaya dzemari. Saka tazogarawo amai vakatanga ngoshungurudzikawo nekusauya kwevana vavo ivavo. Uimbomira hako muzukuru. Ndaida kuvhunza vatiso vakambosvika here vakomo wako kubva uko kuti vawezo kuno kubva kushayika urwere hwababa wako svika kushayika? Havasati. Right. Mai kunyange chaiva mai chaivo vakazopesa vane BP ndisho makamufamba mai vane BP kusvika mukufa. Vakauya here vakomo wako parufu rwamai kana urwere rwamai? Vakomana havana kuuya. Pakanaka muzukuru. Iye zvinozvi ndiri kuona ndikatarisa kumusha kwenyu. Pamakuva chainge ari marinda pababa naamai. Ingori gwenga. Tingangori zvanguva zviguru zvakangodirika kare. Asi vana varipo. Ichokwadi vasekuru. Nyaya yekuomerwa chaiyo ndo yapararira mukati memhuri yedu. Aiwa kuomerwa tingataura nyaya yekuomerwa sikuroza. Vakoma venyu vachibuda muno vachienda kwaakaenda Miro. Handi vakatengesa midziyo yavanganayo mazimotikari avanganayo. Ichokwadi. Vachiti tunoita sei? Tunoita kama business ko. Zvadi kufamba ndiwo vakabva kuno kwana upfumo wavo. Mari dzavo tunoita zvatunoita mberi. Ichokwadi. Pakanaka zvikuru. Asi ine chandoda kutaura ndechekuti go back to center yaidiwa kana ungatsvage unzi uroi. Hapana uroi apa. Mai pavari chaivo vari pagwenga vakashama. Hamuna chamakamboti vaitira kunyange kurwara kusvika mukufa. Baba chaivo ndizvozvo kurwara kusvika mukuita sei? Mukufa. Iwewe chaivo paugere papa mudzimai wako ugeresane naye ane zvekwake zviriko. Hauzoti iwe ukawa uri murume mudzimai kana ane zvake dzimwe kwake rinomutungamira zvakanaka unge muri mese zvinhu zvinofamba zvakanaka. Kuburikidza nemudzimai waugeresane naye. Kwemi mamai vamakamira zamu baba chaivo vakanyanya kuti vakakuberekani. Urwere kusvika mukufa. Ndiri kuona hamuna zvamakaitira nazvino makuva chaivo hapana zvayakaitwa. Ichokwadi vasekuru. Saka muroi wamukuda apa ndeupapo. Kugunun'una kwaamai chaivo kundokusimudzirai. Handi makayamwazamurawo. Saka vanga kuda amai vanga achida kuti muite sei? Zvese kusunga nhengo dzavo kuti musaite bonde but vangada kuti mufambe muzvitsvage. Kuti muzive kuti zviri kubva papi. Asi neshuwa makafamba kwamukafamba muchienda mukatombotaura kuti tete hanzvadzi yababa wenyu ndiri kushereketerai. Ndo zvatakanzwa izvi. Asi kwete handizvoba. Amai venyu vakafa nechigumbu. Nezvino makuva avo chaivo akatongoshama yakangodirika. Hapana chakamboti chaitwa. Mvura ikana iri kungopinda pavari. Ndo matambudziko amusanganidzana naye vazukurai. Mai vaida kuti mufambe muzvitsvage kuti chii chiri kumboitika.
hapana muroyi wamungatsvaga. Go back to sender, ndingaitire go back to sender kumunhu kunhingi kumuitira pari. Ndoitira Makuva go back to sender. Asiwo matare ese wazukuru kana munhu kangu kuenda kwasekuru amani vanoita go back to sender. Ndosaka ndichitanga kuti munhu akauya pano ndinototarisa kuona matare kuti dare raingirwa namazuku rakamira sei, chii chiri kumboitika. Gadzisai Makuva ana mai muone kuti hamusunungurwi here. Panodzikwa wasekuru. Vanenguva yakadi vabereki vashaya. Ndirira gore rechinomwe. Chokwadi. Vakashaya gore rimwe chete. Vana kunyanya kusiyana, vakasiyana kwegore nemwedzi. Ungovhunza zvamusasawira. Chakanyanyaita kuti musagadzirise Makuva ana mai kana kuisawo matombo kana kunopasakurirawo kuti pange chii chiri kukanganisa. Vakarega kumusha here vanhu mutambo. Vakavigwa kumusha. Hongo. Chatadzisa kuti paguva pana amai pagadziriswe chii. Communication chaiyo nevamwe vangu ava panga pasina. Vana mai nevamwe ndovanotomboto vakatengesa vombonovaonawo kujoni ikoko, asi ndongoona vachingodzoka vari vega. Ivo vachingoti takaomerwa vasingauyi. Saka inini ndakaona kuomerwawo kwandakaitwawo muno mutauni mandiri muno. Mari yechikoro chaicho yevana ndotongoita yekutsvagiridza. Saka ndaitiwo pavachazouyawo sevanhu vakaenda vakatengesawo zvinhu vaine zvinhu kuno, takafunga kuti ikoko pamwe vakabudirirawo. Saka kuda havadiwo havo, asi ndakutozoona kuti haisiyo nyaya yacho. Turi kunzwa mashuka akaziva namai Gura. Saka takutongoda kukundisa kuti dai kwakwanisa tawana rubatsiro kuna sekuru timbozarurirawo zvishoma tigadzirise nyaya dzemakuva iwana. Vana maini namai Guru. Nyaya yataurwa nasekuru mainzwa. Tainzwa. Imimi wose varoora makambokuchidzirawo here varume venyu kuti hatigadzirei nekuti munobvawo kuna namai nanababa kai? Chokwadi. Hanzi zvomukadzi musho. Imimi pane zvamakamboita here kuvarume venyu maringe nenyaya iyo yekuti Makuva ana mwene naatezvara agadzirwa? Shungu tinenge tiinadzo dzekuti Makuva agadzirwa, but nhau iri kunetsa inhau yemari. Zvokuti dzimwe dzenguva tototi takatengesa kuno kutototumira varume mari kusouth kuti vaone kubatsirika. Mari ndo iri kuramba. Makavadi kuti kana zvisinetsa ikoko dzokai? Hanzi takadzoka tinoita sei? Ikoko vari ikoko vari kuita sei? Ndinotoona kuti kunenge kwatowa kunyara kuti vakadzoka vasina chavainacho. Vari kutotya pakutonyara kuti vanotya kuseko. Nokuti upenyu hwakatotiomerawo. Totokumbirawo kuna sekuru kuti dai vatizarurawo kuvarume vedu. Kana akabvisirwa kana tsvagirai kuno tese tiri vaviri hapana. Hapana. Yaimo futi. Sekuru. Vazukuru venyu vanenge varuda shamu. Kuti vanga kubatsirwa varuda shamu. vazukuru. Mabatsiro andingakuita ini mishamanzwa matsimba angu matauriro andiri kuita. Kuti ini handinyenyeredze kutaura. Shungu dzenyu zvishuwa nechokwadi chokuti makauya pano. Kati aiwa sekuru takanzwa kuti ni go back to sender munoita nezvatiri kuona vamwe mukatiitirawo zvinhu zvedu zvinogona kuita sei? Kuita. Saka zvakuri inini munondiudza here apa ndingaitire go back to sender niki Makuva here? Hazvigoni sekuru. Hazvigoni. Asi chandiri kuda ini ndechekuti Makuva andaita sei? Gadzirwa. Anogadziriswa. Ndo muroyi mukuru wandaita sei? Wandaona. Zvichikonzerwa nevana varume venyu chaivo. Kana nemusi umwe chete kunzwa anosvikawo amai vachirwara kana neswiti chaivo. Baba vachirwara kana neswiti kusvika nepari zvino. Chokwadi. Vanokusunungurai pa. Ivo vakabereka. Kana imi chaipa muri kuchema kuti muda kubvisirwa. Ndimungazobvisirwa ivo vasina kumbovakirwa. Vanosunungura pa nai vazukuru. Ndosaka tauya sekuru. Ngatirege kutsvaga muroyi pasingaiti kuti pangava nemuroyi. Hatimanzwisisa.
pane pambo kuti zvishuwa apa zvinotooneka kana muchitongosvika ndosvika ndichitongobata kuti aiwa asukuru apa zvinhu zvakamira zvakadai ndosanda kutaura kuti makuwa aya akashama imi ndiye muda kupfeka kuwa awa nyakubereka awo zvawakangoshamisa wakadaro poitwa sei ndochienda ndinowaka makuwa aka hazvisiri zvose sekuru. Maikumbira go back to sender kuti makamanza kuti nditete. Taifunga kuti sezvo kwainzi nditete ndo vari kukonzeresa izvi. Takanzwa kuti sekuru vanogona zve go back to sender. Tiwe tiite go back to sender iyoyo. Zvino sekuru vakabva vajekesa chokwadi kuti haiwa hapana go back to sender yandinoita, hapana muroya. Makuva iwa yakatodhirikira kuti kutaura kuno zvechokwadi makuva macho wakatsemuka rimwe yakatodhirikira. Saka tikutoona sokuti zvekutaura sekuru pamusha chaipo padongo hapana kana padongo patoo pasango chaipo. Varume venyu vachienda kuSouth vachitengesa zvinhu vaive nechigumbu navabereki vavo? Kwete, tisingazozivewo hedu. Tisingazive kuti vanga vakatadzirana nevabereki vavo here. Tisingazozivewo. Bamukuru pamwe vanogona kutsanangura sekuti ndio vanhu kuti vanhu vangangobva vangoenda vangonokanganwa variko nai baba mukuru. Kukumburisana nevabereki vanga vasina. Asi kuti mukomana mukuru uyu kumbonetsana hake nababa turopa kuda kutengesa zvinhu achindoda kunotanga zvimwe zvinhu kunze uku. Vakanga vamurambira kuti handioni pachibuda chakanaka. Zvawatadza kuita muno muchi wambokwanisa kutenga dzimotikari nemarori. Chauda kuzonoitira mhiri kwaZambezi ko kwaLimpo. Saka akazongoitawo zvakewo baba vakangomusiya achidi achienda sei munhu aiti ndizvi zvinhu ndezvangu. Saka ndobva tangopedzera kumuona ipapo kusvika paizvi. Alright. Sekuru. Vana vangaiti sei kuti vagone kubatana ari munhu muZimbabwe mumwe chete nevaroora poitwa sei nekupamusaka po ndangobvunzawo sasawe nekuti ava kana vasina kukwanisa kuuya parufu handioni vachizoisa uremu panyaya yekuvaka makuva nekuti parufu havana kuuya vairwara amai sekutaura kwamaiita havana kuuya havana kana kuuya kana kuswiti asi zvamamuchataura saka vanobatana sei? Ipapo muzukuru idama ndokurinzwa apa ndinokwanisa kuti ndivabatanidze ndine maitiro andoita kuti vagone kuita sei kubatana kuti vakwanise kuita sei kunovaka makuva ayo vagadzirise musha upi uye zvinhu zvavo zvigone kufamba mune zvakanaka. Izvi ndirikwanisa kuvabatsira ndini zvandichavapa kuti vakwanise kuita sei kushandisa kunyanga avaruka iye auya kuno ukazvipira ndimapira kuti achashandisira vabe yake vari kupi varuka ndimazita avo unoziva. Saka ndine zvandichakupai kuti mugone kushandisa muchiteketera nemazita avo nechi kuti zvishoma zvacho zvavawana ikoko vagone kudzoka kuno kumusha munogadzisa papi padongo apo vanogadzisa makuva ana muchemberi wenyu zvinhu zvenyu zvogoita sei zvogosaruka. Asi kana vauya magadzirisa kana kuti ndakupai kuti mugone kuenda iko mukwanisa kuya nawo futi papi pano musati maenda kupi uko tombo asununga kuti vadhonza vasvike kuno izvo handima vane makore asati vadzoka. Saka akuda kuti risi kuti vadzoke kupi vadzoke kuno vadzoka moya pano togona kukubatsirai kuti mukwanise kuita sei kunogadzisa makuva aya. Ndotenda vamboita chikumbiro hamene kuti zvinobudirira here chekuti dai matisunungurawo sekuru kana kuti mavakumbirira kumidzimu yekwavo kuti vana iyezvezve vagone kumbobata zvimwe zvinhu pagone kubatika mari inozoita kuti vagone kuzosusukidza dare remakuva iroro nokuti vari kuti kushava kwacho hapana chiri kubuda. Right, pakanaka ruri kunzvika muzukuru. Nhau iripo muzukuru hakusuti kushava havasi kushava vari kushava asi vari kuvharirwa. Nezvo zvandataura kuti nemwanakomana uye ari pano munin'ina wavo ndikamupa zvandomba kuti anodeketera achitaura achita ikoko zvinosununguka ndoita kuti vanouya papi vanouya pano. Kushava hakusuti havasi kushava vari kushava asi zviri kungoendawo nemhepo. Saka takuda kuti vabate zvinoita sei zvinobatika kuti vagone kusvika papi pakuno vanokwanisa kugadzisa makwayani yanabe zvese zvaari kuchema zvebonde chichi zvese izvi
zvinosunungura. Amai ndo vakatosunga nyakubereka kuti aiwa imi muchifara ndakakuberekai svika ini urwere baba urwere svika mukufa ini urwere svika mukufa hapana kwa nhasi nomakuwa tungopindwa nemvura but ndakabereka saka vakati aiwa regai tisunge kupi bonde tikasunga bondero ndo chinhu chakakosha handiti ndo chinoita kuti imba isunge pawachafamba chizvitsvaka kuti bonde zvakamira senyaya yebonde ndipanyatsokuona ndipachatsanangudziro nishuwa kuti kwavaenda vakanombotaurwa nditete asi kuita vasi tete handizivi kuti kutete wangu achinongedzwa kuti tete vakasvika kunhiki achavaita sei nokuti tete vakuziziva tete handi vakuziziva kuti mungavataura kuti ndivari kunhiki handizivi kuti muchavaita sei kozi tete ava havana dambudziko hamene kuti muchapafambisa sei takutoda kuzama kuti tisunungurane navo. ini chandaa kuita zana ndingakukwanisa kuita ndekuti ndakugadzira kuti akomana agona kusvika papi vagona kusvika munyika muno auya kuno tigona kungoti tingabatsirane sei ndichasunungura pakambotisungwei apo zvinhu zvigona kufamba zvakanaka mukwanise kunosvika papi kugasa makwayani yavabereki uroya hakusi kunzi mukangoona mari dambudziko mungotsvaga kuti zvimofambai mutange manzwisisa mumbonzwa kuti zviri kufamba sei uye zviri kubva kupi kwete kunzi pamunenge nzi makangotasanzi vamwe handitete pamwe nokuchembera nouipi wavo akaita chiso mukati aiwa ndovaroi kwete amai venyu chaichaiwo mukatadza kuachengeta mukatadza kuitawo zvaanoda vakakusungira handiti zamu ravo ramakayamwa zvinongomirawo zvakadaro chitasi ava chechoko vakanzi kwakaroorwa kwavakatorwa kadzi hakuna uchakaenda abereki wavo chaiko kugunun'una kwaanenge achitoitawo futi kunotosakisawo zvimwe zvinhu zvisate sei nokuti vanenge achitotasawo akutoda handivana varubika vane zvavari kuitirawo karumawo ko ivo handi vanototasawo choveri kubva kuvakwasha zvese kaizvo uroyika futi ka zvinge zvakasunga kaizvo saka uroyi hauitwa nemunhu anomupenyu chete anofema ndonzi ningii kunyanga akafa chaiye mukamutadzira kunyanga akafa chaiye antomuka chete achitodzivisa pamaifungudzira apa zvinoenda kubva sunga ipapo ndi asi kuti muchafamba chete muchazvitsvaga kuti zviri kubva kupi pamuchazviona ipapo muchatangira ipapo yezvo kaizvo ya ine ndinawo ine mubvunzo pakuti panike pana mai avo sezvo zvichinzi chatoo chigumbu kwavari tichangoenda here kwana sekuru kana makwati avapo kuti toda kudzora mai kana kuti totombotanga tavaudza zvatisvitsa kuti tizonoti toda kuti tidzore mai idama muzukuru ndosaka ndakutaura kuti ndiri kukudai mese handitika ndine zvandichaita kuti vakomo wako agone kusvika papi pano ndichakupai zambuko ndini chatangira pano kuti mugone zvinhu zvenyu zvinofamba zvakanaka handimanzwisisa vauya pano vasvika pano ndichakupai gwara chandikuda ndechekuti vakomana ugone kusvika pano kuti ini kana ndikakuti enda kuna ana sekuru kana hanzvadzi amai kuti uite nike hazvigone muzukuru imhosva asi chiripo ndechekuti ndoda kuti uite sei vakomo wako agone kusvika papi pano ndochekutanga chandikuda kuti vagone kusvika pano towane kutekedza matariro zvakaita sei zvakanaka kuti mugone kuzosvika kunani kuna ana sekuru kuti auda kuakawo makwaya yana muchemberi ana mama nezvimwe zvamakatadzawo neshuwaka panhamo havana kumbosvika zvese zvinenge fanira vachimbozvitura kunani kuna ana sekuru asi zvese zvichafamba zvakanaka zvichafamba zvakanaka asi chiripo ndechekuti tada kuti tiite anakomo wako agone kusvika upi kuno zvese zvamukucheme zvebonde zvechi zvese zvichagadzikana nepfuma zvese zvichagadzikana nokuti pakasungwa pese ndamai ndo vakasunga chi handisi kuvati varoya amai asi nawe kuti amai vakaurwere chi zvese makasiye baba vachirwara hamuna kuya amai vakazosvika mukushaya nebp vashaya kudaro zvese nhamo dzavo hamuna kuita sei hafuna kuya izvo makuva yakadhirika mvura iri kungopinda but ndo vakakuberekai ndonyakutumbura muwati varoyi ndopada kugadziriswa pazukuru
kune vamwe vazukuru venyu vari kuona pachivhitivhiti apa sekuru, ndezviri zvinhu zvamungadzidzisa kuti takanangana nenyaya yokuti vanhu vangagarisana sei zvakanaka nevabereki vavo kuitira kuti zvinhu zvivafambire zvakanaka mukati meupenyu, zvingave zvedzimba izvozvo, zvingave zvepfuma, zvatinokanganisa isusu sevana vemazuva ano pakati pedu isusu nevabereki. Pakanaka muzukuru. Chandokumbirisa kuvazukuru vakateerera sekuru Amadu vachitaura, nhau iri pakuti vabereki ndivo vakatibereka. Ngativachengetedzei, ngativabatei zvakanaka. Kana pane zvimwe zvaunenge uchifungira uchiona kwavari, rega kuvanongedza. Zviri nani kufamba rwendo rwako rwiri rutatu uchimbonzwa kuti zvii, pane kuti iwe unongobuda amai nababa ndo vakakubereka ungobuda kwenda mhiri kwamakungwa ikoko kuti ndikunoshawa. Kunongo wakasiya vabereki vasina kana negumbeza chaiyo, kana nebonde chairo kunzi izompasa ire kunzi unowaridza unonokurarira. Hapana, iwe wakubuda wakunzi ndakwenda kuAmerica, ndakwenda kupuku, ndakuda unoshawa. Ndogona kuti ndikaenda ikoko ndiwane kutenga mazimota ndotenga niki. Muzukuru, hakuna zvinofamba. Ndopai paunoti ukatenga chaunenge watenga ikoko 2 days mangwana chione chaita sechamira chafamba. Chafu. Wakuchitsvaga chi muroyi. Ende zveshuwa uchaudza uchafamba mota iwa mai yako akaita sei. Nokuti moyo unenge uchigunun'una. Saka zvakanzi natsa kwaita sei? Kwaunobva. Kuti kwauri kuenda mberi zvinhu zvigone kuita sei kufambira zvakanaka. Saka vabereki ngavachengetedze, ngavatariswe. Ngaticheukei vabereki. Pane zvokuti wazonongedza vabereki kuti uroyi. Aiwa kana unzi uroyi unoonekwa kana mukauya kwasekuru. Tichiona kuti aiwa hapana uroyi apa, tinokwanisa kubatsa ne go back to sender. Toita go back to sender muroyi wenyu wazobuda pachenega chizvipupurira. Kuti aiwa zveshuwa apa neapa wanangu shuwa. Ndini ndine izvi. Zvabva mupi? Matara. Handimi kuona ari vazukuru vari apa. Wangwa kuti ndiani? Nditete. Asi tete newe hapana chavakaita sei? Chavakabata. Asi amai vakasiya, baba vakasiya vaita sei? Vachitambura kusvika kurwara kusvika mukufa. Amai ndizvozvo neBP akasvika kurwara kusvika mukufa. Iye zvino makoya avo chayakaita sei? Haana kuvakirwa. Mvura kana irongopinda yakatodhirika. Saka nekwauri ikoko iwe kurara mumba, ufuka mablanketi akanaka, mama chaiwo hamene kwaakaenda kana nekofini pamwe haana kutengerewa. Vakangoiswawo zvimwe zvezvo kungodzaiwa. Chero wavigwa. Saka mhepo idzodzo nekwauri ikoko muzukuru ndo vakakubereka, hakuna chinofamba. Uchatsvaga muroyi ukamuita sei? Ukamuwana iye asiri ndiye. Saka vabereki ngavachengete vazukuru kwamuri ikoko. Unai vabereki. Wongo tunoziziwa pane zvinoitika, asi fambai mumbonzwa kuti zvakamira sei. Mazvinzva itai kuti mugadzirise zvinhu izvozvo muona zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Uyezve ndino vazukuru muriko muri kunze uko kure uko. Ndinokumbirisawo sekuru Amadu vanowandiro. Ndisekuru wenyu hongu. Munenge muchi kuti mubatsirwe nani? Nasekuru. Asi chimwe chandokumbisa ndechekuti kana une nguva yataura nasekuru, bhuka nguva yako, wataura nguva yako iyoyo, vazukuru vanenge vari mafoni vachasvika kwandiri, toita sei? Togona kukubatsira padambudziko rako. Kune vanyanya vanenge vakabatsirwa kare vakudambukurukurawo nasekuru, itai time yenyu yokuti munogona kuita time yenyu munenge mawira navazukuru vari mafoni. Nokuti dzimwe dzenguva kana ndiri matare, saizvozvo ndiri vazukuru vandikubetsera kawo. Ndiri kuona kamuzukuru akubuda nemafoni ari kuenda vachidaira mafoni. Handiri matare. Izvozvo munguva zvenguva kuti akataura sekuru vari bhiza nevanhu matare. Hauzvinzwisise. Unenge kuti aiwa ukuvharidza chi? Sekuru toda kutaura nani. Aiwa sekuru vari matare. Tipei nguva kana nguva yakati. Wamwe achandopiwa nguva. Nguva yakati munofona mutaura nasekuru. Nguva iyoyo haite sei? Hafoni. Ini sekuru Amadu ini matare angu ina nditangana naye. 1 o'clock matare ndenge ndaita sei? Ndenge ndavhara. Ende ukazofona yo 1 o'clock kana kuti na 12:30 ndabva kumatare. Muzukuru waramba achitaura naye uye ndiacharamba achikuita sei? Achikudaira.
nokuti ndianenge ane runhare. Asi ona naye 9:30 ndingeenda kumatare. Wataura nemuzukuru, ndoda kutaurawo nasekuru nguva dzakati. Mawira haatadze kundipa runhare kuti tiite sei? Titaura. Tinotaura. Tokurukura. Zvichemo tobatsirana. Munobatsirwa zukuru. Regai kugumbuka musabatikani muzukuru yanenge achikudzai ichokwadi. Saizvozvo ndiri matare wamwe ari kufona. Ndiri muno chimatare. Nhasi wacho inoyi. Half day yangu yasekuru. Nokuda kuti mangwana Friday handipinde matare muno. Ndinoenda manenge ndakabhukwa nevazukuru. Maanenge oda ndigone kusvika mumisha mavo. Saka pano patare panapa handite sei? Handinenge ndisipo. Uyezve pano padare pano pasekuru Amanda hatigare pano vazukuru. Idare rasekuru anobatsira vazukuru vachibuda vachiendawo kwaanogara sekuru. Ndinotoita zvokuuya pano. Saka ndokumbirisa kana muchiuya fonai musangoerekana masvika muchasvika muona sekuru havapo. Fonai sekuru toda kusvika kwamuri. Tofamba sei kana muchipaziva tangai mafona zvakare. Sekuru muripo here toda kuya tisiri vazukuru venyu akamira kare musvika. Zvinenge zvakanaka vazukuru. Aiwa ndinotenda zukuru kana muchinzwa mashoko andataura. Teerai vazukuru vavandaira marunhare vanokubatsirai. Ndovana sekuru vacho ivayo kuti muzosvika pandiri munenge matanga mataura neivavo. Ndotenda vazukuru.